automatically unotadza kuziva. Usati nevanhu vasingazivi chavakatakura chii. Vanotoziva business kari ordinary. Anokuziva kuti zvinhu zviri ordinary. Kana zvako zvina Mwari zvine dzimwe nyaya dziri behind. Saka Mary chaanoda kubereka. Anokuziva one side of the story kuti munhu. But munhu akafamba achienda kuna Johani. Johani unonongedzera kuti gwaya harino business. Johani anga asingaone mhuka. Aiona munhu. But ndokubva ataura mhuka. Iro gwayana. Saka Mary dai waiziva kuti unobereka gwayana waiona kakudanga straight. Problem ndekuti ukasaziva kuti unei unoenda munzvimbo isiri yako. Wofungidzira kuti warambirwa gamba une zvinhu zvisingadiwe ikoko. Ukaiverenga further paverse 8. There were shepherds living outside in the fields nearby, keeping watch over their flocks at night. The angel of the Lord appeared to them and said, "Glory," and they were given this message, that we have brought to you good news. Vanotanga kuziva kuti gwai rabereka vafudzi vemakwai. Saka kuberekwa kwaJesu ngirozi dzakatanga kuzivisa vafudzi. Mary haasi kuziva nokuti type yevanhu vakaziva kuti Mary abereka vafudzi vemakwai. Nokuti vafudzi vemakwai ndivo vanoziva kana gwai raberekwa. Nokuti vanoswera nemakwai. So Mary haasi kuziva kuti chakakatakura chii. Tine vanhu vakatakura zvinhu zvikuru but vasingagone kuzviona pamwe. Vanozviona sezvinhu zvidiki. So Baba Lord Herod wakateera kuna vanaisa ane 2 years and below. Saka ndichifara kuti vaimbosomo yekunzi hakuna wakaita sai. Do you know kuti panguva yakaberekwa Jesu muenvironment yaakaberekerwa, anga vanhu vaiva munguva iyoyo vanga vakamusiya ne2 years ahead. Anga akavasiya futi kuzasi ne2 years. Nokuti vese vakaberekwa patime yaJesu vakaurawa, iye akasara. Saka ndiye ega panguva iyi anga ane makore akasiyana nevamwe vese. Birthday rake alicelebrate nevamwe vanhu muJerusalem nokuti iye ndiye akane age difference nevanhu vese panyika yese. Saka kwanzwa pachidza hakuna akafanana naye shuwa, nokuti paakaberekwa hakuna anoshera birthday naye, nokuti vamwe vacho birthday ndo birthday navo. But there was one guy who did not die. Why deserve kufa kana Herod akaona vana vane 2 years and below. John the Baptist was only 6 months ahead of Jesus. Kurati pa range yevana vaifanirwa kuuraiwa John waifanirwa kufa. Herod aiuraya vane 2 years and below. Saka John wakapona nei nokuti hatina muziva kuti John akaibva pakati akazodii. Chatinongoziva ndechekuti kana waberekwa muplan yezvinhu zvaMwari, God preserves you. Kana zvako zvina Mwari mukati zvevamwe ndo zvingafa but zvaMwari unozvichengeta. Nokuti Jesu is John is the voice. Rikuprepare nzira yaJesu. Saka hapana paizouya Jesu road isina kuprepare. Saka Jesu wacho ari kuprepare road ndiye unofanirwa kupreserve the forerunner webasa rake. So John chakamupa kusurvive hana kuwanda kana kutiza. Chakamupa kuchengetwa kuziva kuti basa rangaberekerwa. Zvako zvikaita zvaMwari mukati. Vanhu pavanoteera vachiuraya mabhizinesi evamwe, Mwari unofanirwa kuchengeta rako nokuti rako nechekuita naMwari wacho. John waberekwa kuti ave forerunner pabasa raKristu Jesu. Saka John nokuti waberekerwa nyaya dzaJesu, pari kuuraiwa vana vese Jesu achisara anototi naJohn unofanirwa kusara nokuti John naJesu vane program yakafanana. Church here, Mary na Joseph vasvika mu right place, but there was a resistance. Chinhu chiri kurwa newe nhasi hachirevi kuti uri mu-wrong place. God is behind nokuti sometimes uri kutadza kuinterpreta kuti sei ndashayiwa nzvimbo ini ndine chaMwari. Bible rinoti all things work out together for good. Panoti all panoreva zvese, negative or positive, good or bad. So there are times yekuti unofungidzira kuti because things are bad, God is not involved. Yet Bible rako richiti all things work out together for. Panoti all panoreva zvese,
negative or positive. Chako was not as long as you know this negative, it is positive. Positive. I am going to be effective and a personal negative. Who's only my body? Moto uri kuda zimwe negative shit. Sivara uri kuda mwani babaita zimwe negative shit. Abaleta agriculture uzoti kana wakuda fresh. Unesa manyo. Shida jumashija kaora jiju kaora. Pausa plans kaora muro boita fresh. Without fresh and be fresh. But to dash kaora fresh. You know you so kutipana mwananjimu. Bado ni wala wanuta Joseph na Mary kutipana mwananjimu haipano. Na wote kule jibu ya ima wise men. And the wise men wali nyele zia warute. Nyele zika shikomila pa usoro pechipata ala parubelike mwabana. Bado kuna upamu na asiri. Na wote wise men na wana zita ni mungu. Why don't you have the water for Sakabaka in the Pabiri for confusion? Why don't that again for Pity Pabiri? That's why you get it. Yaka can be up and so pedal. Our Pina Dagaka, it takes wisdom. Who's not even one little ask for to be one. They got by wise men. Abasu chapter moves the kind of Bombay America. Why don't you have the moon America as one end of down? And you know what? My wise men wakatoa na Nairobi 2 years ago. Tilimunika kwetu takaona nyerezi yake. Sakatauya kuzomba jikoni kuna mata. Kuna watu wakatanga kwa na message at the birth of Jesus as men. Ya kutakura no message akaona maybe you course 9 months. Mbona 9 months. Wangaba ni message yacho yakupele kwa Yesu. My wise men. No kuti bauza Herodi 2 years ago takaona nyerezi yake sakataka famba tikauya. Kuna watu chakatanga kufamba asi angel Gabriel. No wise men. Chakatanga kufamba jiko. Kwete Yesu watu. Unaswali kuti mwari wachizoba kumkuya kwani kalina kama sakatanga kufamba Yesu. Unachakatanga kufamba jiko chake. Problem leo tukasala na jiko. No wise men shikila kupelele iwo shaiwe iko. Tuweza kuta kama nyerezi yake. Nenda kanyenezi zilimo ngazi yotindene ni. These guys are not talking about the stars. Kazi yake hizi star. Wewe waitela chukua so. One thing I understand. Stars only shine during the night. So my wise men, mama started watching. Not trying to nyerezi. Kana kuile swapa chena nyerezi liunduza power, the sun takes control of the day. So chaikapa kufamba, waite na nyerezi, waifamba kwa usiku. Mumima imo modomo famba juva. Kana shako shida mariukati. Awon panu yesuro li yake na masweka mo wakwana. Awon masweka mo domo moralina. Nokuti bagala brama nyerezi. Kulema kuti shinu shako shino kuna kufamba. Economy ile ina ndaiso. Bado wakitu kwa hodaji kwako kadia shite. Bado nozo tinamna la tendeka. Ato wakikuze na mutla zato kufamba. Mu economy ya kaoba. Mchako watu kufamba. Bado wakita shite. Mawaisi ni lani tungani walisho muda kufamba usiku. Wakijinda sekunde umeera. Or else interaction is by the reason of the star. Ukima wakitira nyerezi. Waka ingine ikumba mambo akabereka. Pio washida mambo akabereka. Herod di mambo akabereka kwa. Abawe kuchaka mambo akabereka. Kwete akabereka. Saka nyerezi nita kutibakufura. Nekumba kwa mambo akabereka. Pio washida mambo akabereka.
ende kana ari mambo Heroti ndimambo akaberekwa akura ndobva agatswa, but kana ari Jesu haana kugatswa but aberekwa ari mambo. Ukaenda kuna John chapter 6 vanhu vavazekwa chimweniwo vati vakada kumubata kuti vamuite mambo, yet akaberekwa ari kuda kuti kana usina wisdom unoda kurumbidza mwari waguta, but kana wane revelation unomurumbidza ari mucheche kudaro asina chingwa chaakupa, asina hori dzaawanza, unoziva kuti muri muchene makatendeka. Only the wise can worship God not because of bread. Only the wise can worship God not because of fish, but they worship God because He is God. Timu inotenga kutashimba unozoona mashatukiro acho, pakune timu inonzara iripo anoziva kuti Jehovha ndiye mutsvene. Kurumbidza Mwari ngakuve nerevelation more than the situation. Nokuti wise men that we've come to worship Him, yet He's still a boy, He's still a baby, but because we know Him, we can worship Him as a baby. So what should I do about Herod? I tell her, I need a number of Sophia Sophie. Herod, no Papa, family of me. Sansukamor, Muyo Soluza, no putting the new. I see this in my mother, Kunana, what you put out of Namata, Shikapura, Shikamat. Kunana, put out of Namata, Shikapura, and Namatio. Kunana. Why you know Jesus? No, Peter. Peter, Jesus, but I was discovered Peter will see nothing. No, Peter, I put on the moon wash. I got 3 times and I made a sweat at 7 a.m. Let's take their Peter into the Tilam. Put their no time in agreement. I don't tell you what I have. Because I never know what you said. I was moving now, but I don't know how to run the Amuno. I don't know how to run the Shukuno Church. I don't know how to run the Hungarians. I will fly up and I don't know where. And it's all thing that was what I never seen. So in the presence, the absence. But that was a church in church. But that was a church in church. But what do I so, you're not to promote worship. Moyo wake wote unafurahi. Mdomo wake wote want to worship. Fumba zake zote want to kill. Mdomo wake wote wanamnama. Moyo wake wote unafurahi. Unasema tena mwana mzimo, kuti unachopinga wote wanarudo. Wana ya Mungu na Mungu. Kufaka kuteteza mabomero. Kuteteza madiro. Lazima amesai mabomero. Unataka kuona Herodi bana. The bride. You may kick the bride. I mean, I'm not bullshit. No, I'm still there. Hear me very well. The Lord is still everything as if you love Jesus, but you want to kill. Jealous like I should have answered. But mukati mwine jealous. Beware. Mwari ngakupe mweyo kuzvera. Kune vanhu vanotaura rudo kuti vasingararame rudo. Kune vanhu vanotaura zvakanaka kuti vasingararame zvakanaka. Zvokuti mwoyo wavo unorwadziwa. But haregere kukuti thank you maborokoto. Haregere kuti Mwari anonyashava kuropafadza. But achikufuratira anorudza tsama kuti zvipi izvo. I've come to tell you, may God expose every Herod spirit in against your life. Herod spirit in against the church. May God expose Herod.
But the one who swear they are sometimes very more dangerous. Now, Judas is always among the disciples. So, not the enemy can able to trust that Judas. Yet, Judas is part of the team, but it's not good for the team. So, these wise men, what are they wrote? Look, Vavaenda, Vakashika, Vakapajipo. Vapedza kupajipo, Bible notes. In a vision, in a dream, we girls look by our water, you do not go back the same way. In the age, just a salvation in the name ways. You put a road of Zilabna Jesus. But if you don't have is in one of my ritas as Zilabna Jesus. You put him on Zilabna told themselves to kill in Zilabna. Look at the Mara. I don't share a like a show. My mother is not about my show, one of the Gira. The guy who says the moon, son, I didn't put about the Jewish. Could you ever put our family wash machine? Here, my foot is satisfied to mine. To face you, British, I'm told. I love this job. Imagine, Zake. I have to put out his work to do. Which I never just not something. I can't go down. Could you put down my limiting? I take a mark so much. Yes. Oh, what can I do even know? So, just as you get a part of your ship, never will come. Ship, Bakuni. But whatever to the hand of the Lord is not short. Problem you have to start from whatever does the name. He talked to my name, whatever does the name. Sometimes they want to kill, but they want to celebrate. Sometimes those who are close to you, they want to kill the gift, but those who are far, they can bless the ministry. Okay, go ahead with my testimony. She's a lady, she's very far. She's blessing evangelism. Largely too close. They speak negative. The birth of Jesus is actually no matter come on. But if I'm going to is not a local God. He's international. And his hand is not short. I don't want to call the reality of somewhere. But kuti wali kwe Paulo. Nokuti zikano wa Paulo ni wali kana petwenewe pekini. Let me go back to the relationship ya Mary and Joseph. Kari nefuza kuti Mary wakasarudzwa kuti abereke Jesu nokuti she was a virgin. Nika discover kuti it's one of the facts but not the most powerful one. Nokuti panyika kana dzikanzi mandara kanetsa pasheki kana 20. Kana Mary akasarudzwa kuti abereke Jesu or virgin is not one of the main issues. Nokuti mandara dzake dziripo dzakati wandei. But the real issue is she was in love with Joseph. Why not? The same way Jesus, I'm the son of David, and Joseph is from the lineage of David. Whenever put the same way Jesus, in Joseph. Saka Mary ukaramba Joseph, warapa sene mwana. Saka denga alikumeleka mwana asinazi. And if I'm going to challenge a man, how can God call Jesus to man of David? It sounds unfair. Jesus, Jesus, Joseph. But it seems unfair. Just want the son of David. But that's what discovered. Can I go deep on this one? 1 Kings chapter 1. Joseph, David, who was not character to them as my father. Zokuti nemwe akaura mumba muziuri akatora mukadzi wake paakakura Abigail angachida kutorwa nemumba wakainzi Nabal paakafa ndobva atora Abigail kuti Joseph akanetsika yekubvunza vakadzi vevake. But 1 Kings chapter 1 zvanzi Joseph David akura akwegura miri wake usisanzwe kudziya vakatora mukadzi mhandara
vakamupa vakaisa mugumbezi zvanzi and he knew her not haana kuibata. Type yemunhu ari kunzi haana kubata mukadzi munhu anourayira vanhu vakadzi vavo, but ndokuapiwa a Shunammite virgin girl mugumbezi ndobva aregera kubata. Why? Nokuti David muprofita unoziva kuti kana Mwari akuda kubatsira nyika uchaudza mhandara kurudzi rwaDhavid, ende mhandara iyoyo haifanirwa kubatwa nokuti mukadzi waMwari. Saka Mwari achiti David murume wamwoyo wako, nokuti murume anokuchengetera mukadzi wako mugumbezi haasi kukamba naye apedza paimoriziwa nokuti ndekaakamiri mhandara kati mhandara iri kuchengetwa mumba maJosefu. Izvo zvinoita muupenyu hwako zvinoreva kuti chakanaka chawaita nhasi ukasawana reward today, Mwari akangaike. Uchanzwa mangwana zita rako raakutaurwa wakafa kudhara, uchanzwa mangwana vaakutaura zita rako pano, yeti nyaya yako unoita nokutinzwa vasinobata mukadzi uyu vakatokudza kuti pamwe tichagaya musha nokuti ingawani waita kutora wega zvokubvuta, but havana kuziva kuti kana takuita zvaMwari, kana mukaunza zvinhu too close to me, but because I respect God, zvaMwari handibati. So Jesu paakaberekwa mwana kuti munhu akandichengetera mukadzi ndiDavid, nokuti Joseph wakatozorambidzwa wewe, nokuti naiye futi Joseph pane paakatotsurwa akuda kuramba meri wacho. Unombofara kuti kana chaMwari chakuuya muupenyu hwako unogona kufisa resistance nevanhu vari murelationship newe. Mary aida kurambirwa kutakura mimba yaJesu, kururama kunoda kuberekwa, but munhu akuda kururama zvekuramba kururama. Mary aida kurambirwa kutakura Jesu. Unoona vanhu vasingakufarira chawakatakura ichi hachidiwe nemunhu wese, nokuti ndechekudenga ichi kusvika vanhu ava nechizaro. Joseph wakatoudzwa nedenga kuti usarambe mukadzi wako, nokuti pamiri paina ndepamweya mutsvene. And I love Joseph. Ukanzi usabate mukadzi wako nokuti ane pamiri pasiri pako, urambana. Aukanudza kuti adzimai vangu ane nhumbu isiri yangu, tabvarisa madhiri hazvatopera. Ndizvo zvinorambirwa munhu ka kuti ndiri muwanano naye ane nhumbu isiri yangu, zvinorambirwa munhu, but denga rinoonekwa ndezvinorambisa woti usamurambe. Ende Joseph haana kuramba Mary, kuda kuti zvese zvinoita kuti vanhu vakuresist chakamwari unotaura nevanhu udike pasingadike munhu, nokuti ukaona murume akuda mukadzi wake ane nhumbu isiri yake pana Mwari apo, nokuti natural hatizvigone. Unoziva kuti mazuva ako waone pamberi usina kuziva murume matombo, but thank God Jesu wacho akatakura ndorimwe dombo, saka havakati matombo kudombo, vanokanda matombo pamunhu kwete kudombo. He is the rock, ndiye dombo wacho. Saka Mary pane kuti vanhu vamuteme, vhangeri rake riri very strange, nokuti Isaiah achibata anoti mhandara ichava nemwana, mhandara ichava nemwana. Chiprofita chiri strange nokuti imhandara but ine mwana. Munhu ukatoona ane mwana haasi mhandara. Isaiah kunoti mhandara ichava nemwana. Hauna chiprofita chakadaro? Unotaudza kuti profeti kana atova nemwana haasisi mhandara, but iye unoti mhandara ichava nemwana. NdiMwari ari kuti pasingatarisirwe kunzi uve nechimwe chinhu chinobatika, vanhu vachataura kuti idofo rine bhenzi yako, irombe but rine mari yako. Asatonzwa vanhu vachimborwadziwa nemunhu ane mari dzaakasina kufunga, unonzwa kuti bharanzi ane mari yake. Mastatement evanhu vari kuvafinikwa naMwari. Mwari havakupe dhigiri, vanongokupa mari yacho. Dofo rine mari yangu, mhandara nemwana wayo. Church, hear me very well. Birthplace ya Jesu iBethlehem, but Mary ane nhumbu yacho wakatomuvwa not by choice, by force. Zvati mambo Augustus akati tada kumboita census for the first time, tada kuti vanhu vachiverengwa, saka munhu wese ngaaende kumusha kwake. Mary haana kuenda muBethlehem by understanding the scriptures, wakaenda by force. Nokuti there are times yekuti blessing iri mauri
world is too big. And then how will you conceive kana mwari asina kushanda enemy? Do you know to me zvinoitwa naMwari kukubatsira kana vagona kushanda enemy kwete neshama dzavo? 1 Kings 13. It's 2 Kings 13. Elisha akafa akavigwa. Vanhu vakuya kuzoviga munhurume zvanzi vakaona hondo yeMoabhishu ndokubva vakanda chitunha muguva raElisha. Vanga vaenda kunoita burial kwete kunoita throwdown. Proper burial with respect. But pavakaona hondo yeMoabhishu yakakanda munhu muguva raElisha, paakaguma mabhonzo ndokubva amuka. Kurati chamutsa murume uyu haisi decision yevanhu vauya naye, idecision yavaita pavaona enemy ichiuya. Kurati vakamutsa munhu vaMoab, Mwari aitoziva kuti hama dzako dzikakutakura unyatsovigwa musha kakupinda mhandu dzako kuti zvako zviite. Sometimes mamiriro akaita zvinhu izvezvizvi vaMoab vangosimuka nokuti wasvika panguva yekuti uchimuka. Moses wakaseparata Red Sea. Sea haisi river. Mvura yakakurisa zvokuti sometimes you doubt to pass through. Mwari vakuziva kuti this miracle is too big. The only way yekuti vanhu vaenjoy this miracle, Pharaoh sarudza the best chariots dziteere vanhu. So vanhu vaiti vakacheuka vakaona mabhiza aFaro nehondo iri kuuya, Moses abvura Red Sea, vanomake a decision kuti zviri nani kufa nemvura pane kufa nepfumo. So chakavapa kukurosa haisi miracle, enemy. Nokuti some miracles are too big zvokuti you need enemies to enjoy. Kuteera Mwari bali kuteera munhu. Nokuti ava vaiteera Mwari shungu yegore vakakrosa paRed Sea. Chakambava kunyura vaiteera vanhu kwete Mwari. Nokuti vachiteera Mwari ndo vanotoziva, nokuti Moses waiziva kuti kana takrosa vanhu vachatidivhara. Varikuteera vanhu vaziva kuti vanovharwa nguwai. Iye kuna zvakavhurika yakavharira vanhu mukati. Iye kuna zvaakufamba yakafambisa vanhu nedzimwe nzvimbo dzisina kunaka. Iye kuona pazvinhu zvaakuita yakasvika pazvinhu zvisina kumira mushe. Kuenda kwaMary naJoseph kuBethlehem haisi choice, ipressure. Sometimes God works with the pressure so that you can be in the right place. Joseph akarongotari mambo anatakura bhegi akaenda kuEgypt, wakatengeswa akaenda kuEgypt. Chese chiri kumuka against your life, sometimes hachisi against your life. You have missed the revelation. You are supposed to get there by mistake and be blessed by revelation. Kunoshikika sekunge yera. Ropafadzo yako sometimes hausi understand the move in each one. David kuti anouraya Goliath haana kutakura matombo akati ndakunorova Goliath kuhondo. Akatuma mupa wakoro wake chingwa nekuona kuti hondo iri kunoona kwete kunoona. Kuti akauya semunhu auya kuzoseva vanhu with bread. Yet auya kuzoseva vanhu from the enemy. Akatosvika mukeni vanhu vachipopotera muna Goliath. And Goliath achitara kusarudzai murume and David was a boy. Sometimes magenda acho rinenge harisi but ndiro. Nokuti Goliath ndiye ari kusarudzai murume. Yet Mwari wacho akatosarudza murume anonzi David nekuda kwaanointing. Anointing makes you a man. Do you know what David arabva nedongomba? Dongo roraya Goliath riri munzvimbo iri kupopota Goliath. Aribva nedongomba. Riri ikoko kurunetsa Goliath ikoko ndokune dombo racho. Challenge nevakoma vake netimu yese yeIsraeri. Iri kunyanyonzwa Goliath wacho zvaakutaura. Sarudzai murume anogona kurwa neni. Pese paunonzwa ikonomi nemamiriro ezvinhu, you forget the word. Goliath aityisa kusvika natozvaakastenda bheti. Ukaona munhu aine mabodyguard atyisa anotya. Asazvizive. Kana achityisa ngaafambika. Ukaona munhu aine mabodyguard atyisi anotya. Because kana achityisa anogona kufamba ika. So kutaridza kuti Goliath ndiye munhu ainyanotya. Ukanzwa mapfekero anga akaita zvesimbi zvinovhara. Kuvhara isaini yekuti ukaona mukana unouraya.
Vanhu vachiona sekunge anotyisa baba anonyanyotya zvokuti akavhara pesa, but anonea vhangeri raKristu akasiya panoita kuti David aite mbiri. Inzwa, nyika inogona kubloka maareas ese, but kana Mwari ari kusaidi kwako, vanhu mwana akakondoongorako business unopawana chete, vanhu mwana uyakoipa stand yacho unotoiwana chete, vakavhare zvese, but nyasha dzamwari kana dzirewe. Inonode kuti gona akanga ane heti, but anoziva heti yacho yakasiya panopano ndomuna David. Ukaona vachivhara havasi kuvhara pako, pavavharike kana kunyasha dzamwari. Pressure sometimes inokuisa pazvinhu zvinoita kuti zvinhu zviite. So sometimes patinoda kubata kuti pane zvinhu zvakadai tinokusangana nepressure nevanhu vari kuti resista nezvinhu zvinenge zviri kuramba yeti zvakarongwa naMwari benefit nekwatiri kuenda. Samson ndikoni nyamwari achienda kutimba nevabereki vake zvati shuva yakadhova against him, not against them. Yeti ndiye ane calling but ndiye anotoverwa neshuva. Akaenda paari akaibvarura. Mangwana runozuva akudzoka akasvika mukanwa mari mune uchi. Yeti kushumba inoita sekunge yakauya kuzomudya, but by revelation yakauya kuti azodya. Chinobuda kuzivikanwa ndechekuita nayo. Shumba iri supposed kumudya, but Mwari aituma kuti akadhira nayo vagone kudya. Kunoti kana uchi hwako huri mushumba, make sure you understand what to do. Ukatiza watiza uchi. Unizvi zvaunotiza ka? Yeti hazvino zvauya sei, but zvauya seprovision. Nokuti Mwari unoziva your future, mangwana kuchada kufana nepapa, ende uchada uine nzara. Pressure sometimes inoita kuti Mary airika anasvika munzvimbo yaanga asingatarisiri kuti ndikasvika apa ndobva ndabatsirwa. Ndatonzwe chirungu ichi ndipete ipapa hatina matirana. Chirungu chati, when they got there, time came for her to give birth. Pavakasvika ikoko nguva yakakwana, pavakasvika ikoko place nzvimbo, pavakasvika nguva yakakwana. Nhasi uno pane nzvimbo inofanirwa kusvikwa nemunhu manera nhasi. It's not a natural place. It's a spiritual level. Yekuti when you get there, things they begin to happen. Bible not makura kazara nemvura mvura inoturika. Leva kuti ukaona azara nemvura chati chiprofita chekuti mai manje kunonaya. Which means there is a level yekuti ukasvika muzvinhu zvaunanya, you will see things happening. I love examples. Wakuendesa munhu ari wemotivation. Munhu unobva apinda basa kuanopato kati wapresident auya pavari kuchitungisa pane $5 yako. Wegoronoziva kuti tichibvunza mari yangu apa hazvichaita. Haasi kuramba, but wegoronoti hai ndatonyura. Ngozi ari kusendwa kwapresident ane $5 yako. Kuti usuke mwana kuti usvika kuti unotoziva ega kuti kusuka ikoku. Level yaava inotaura kuti zvikwereti takakanzwirana. Mukristu unofanirwa kusvika at a certain level. Yekuti zvinhu zvawaingodzinga zvinofanirwa kuziva kuti your presence inozvidzinga. Unoita vanhu vashume manje vanogona kusvika uripo goza kuzoti hausimupurisa. Usada harisi power. Unenge kugumbuka harisi simba ndo wakatsamwa. Ukagara pauri uniform akomana nokutamba njapa udani jengwa chidzimai vanongopenya kuti ngomira. Your presence must minister something. There is a level yaunofanirwa kusvika yokuti zvimwe zvinhu ati pavakasvika ikoko nguva yekubatsirwa yakakwana kuda kuti leva yakaresponda kuplace. Kukosha kunoita nzvimbo nzva chinizvi munhu atadzira Mwari mugadheni, Mwari vakabvunza kuti uripi, yeti munhu arimo. Mwari vakutaura a spiritual place yeobedience. Nekuti chikuita kuti ndisakuona zvinoti handisi kukuona, zvawaita zvinotadzisa kukuona. Adam was missing, but was still there. God
is not blind, but which means by a certain level of spirituality again another sin. You put in a Mariva born and was not talking. To it of Mariva child, the practical level spiritually is not there, but physically is there. Wouldn't not sheep, but not it's a place. In Jibo Bible note in the name of Jesus, you cast out devils. The one was changed, my chance has not just what one has gained. No matter in the name of Jesus, I'm going to change. But Bible note which has Zingamunchi was not just. No matter as we never manage because of the emotion that okay, right in the name. Could I put in the phone or get in with Staraship? You need to see more than because I must be in the name. You follow Kitiri Mustara Jesus. Sakavana Skeva, Vagamuda Shandi Sayo City in the name. They wanted to use the name. No Java Pachi not in Jesus or the Parit Wana Paul. Without Paul, the Ayuna Jesus watches Timo to put them results. The result yet was the opposite. What did you wait for Wabshika? You put your Kashika, you will talk at this is the right time to give birth. In the birth of Jesus, I in a time, in Egypt and a place, when they got there, time came. But the goods are naturally Munagata Pamira and Messina Moda and 9 months. I'm making a go. Time in Open wrong place can I be a moon. But yet, yes, so time in Open right place. Why prophetically put the Bethlehem Judah, Mauri Chapere Pama? There is a place to be. But Mary Anawishika by choice. Wakaishika by pressure. Thank God for pressure. Notice sometimes pressure you know gonna push it up and you open you up. In that case, somebody will hand in Shakanaka shade with John Sheet. But I've come to discover that Mary put you for no period. No be up at all in 9 months what over you. Problem they put you are not there. I can say 10 months. Porofita chaka tauraoni sikana wali Bethlehem Juda mauli chabere kwa mama. Saka 10 months outside Bethlehem Juda. Uchafundizira kuti the spirit yekusabereka gamba kuti spirit yekusateerera shoko kuti ugone kubereka. Nokuti shoko rakatongerwa kugara mubhuku raMika but hausukuverenga. Usafune nguva yekuti knowledge kana isati yamauri you are not there. Kashoma ba mukristu kita ukama nebhuku. Anofuna kuzwai kuverenga Bible chido achizi chipo. Hakuna mwana ane chipo chokuverenga Bible, vane chido. Takuverenga chipo chao. Chido kuverenga Bible. Satani achidza Jesu anomukunda achiti zvakanyorwa zvichinzi. Kuda kuti Satani wacho unoziva zvakanyorwa ndozvinoita kuti atize. Knowledge ishokura Mwari inoita kuti uite get there. Uchaziva zvokwadi chakusununguka. I love that so much, but get this understanding. But it's about the one when you are free, and you are successful. Can I remember what you are deliberate? When I think about the one you are now free, and you are now prosperous. Without you can be free and useless. So I will not get demons. I will not get what you left your bedroom. So you don't know what is other power. In a dimension of power, knowledge is power. You need to know. Show later what you will there. When the word is you, it takes you there. Okay, so tonight you're coming to show faith comes by hearing, not by wearing. Sure, uniform what faith, but what makes faith is not wearing, is hearing. Knowledge takes you there. You cannot get independence in 1980. Nanas, Zarabani Kulish Bambayo. Ukanochitika chinokutika munyika yakasununguka.
Ashimbo kunyara kuti muri independence. Not when you lack knowledge, you fear independence more. So after independence, acquire knowledge. What I'm telling you, so chaka shopadi amari. So what generation do? When wako batari sika batari. Aje. Wakoma wa Joseph fight kulitso mari tenga shibaki. Shaita kuti we man Joseph akawaziva kuti wakoma. Shaita kuti vabhadhare akusukuwana mari usaziva nacho. Ukasamuziva mukore uno uri dangerous mufundisi. Aizve tototenda Mwari kuti Joseph ane mwoyo wakanaka wokudzorera vanhu mari dzavo. Mukore uno naJose havadzore waudza zvako. Joseph akavaziva kuti vakoma akadzorera mari musaka. Ava chaiva pakubhadhara akusi vanayo havamuziva anacho. Ukasaziva Mwari zvodhura. Bvunza Jona paakarasika akabhadhariswa muchikepe kwaakazoenda chaiko akaenda mahara. Usaziva kunodhura mani. Jona vakamubhadharisa rasika chaiko kutochajwa. You need the truth. Mary hakuna kumwe kwaanoenda kunonamatirwa overdue. She needs scripture. Mika 5:2. Ukaenda kuBethlehem Juda ndokuchaberekerwa mwanakomana wa9. Saka kana dai Mary akapinda chechi inonzi iri powerful yemweya aikufarira mahara. Kana dai kunzi dyara uzodii aidyarira mahara. Hakuna chinhu chinochinja shoko raMwari nokuti shoko raMwari ndiye Mwari wacho. In the beginning was the word was with God, and the word was God. The scriptures will never be broken. No matter how anointed the man of God is, he will never break scriptures because God himself will never break himself. Chechi ndaite nzara naro. David neimwe nguva anoti mwoyo wangu unoshinda mvura dzeBhethlehemu. Indaiti munhu akanzwa nyota anofanira kunwa mvura mani, kwete type yemvura. David unoti ndashuvira ndine nyota ndiri kuda mvura yeBhethlehema. Kotsime riri padhuze iri mudhara ndanzwa nekuinwa but nyota ndadevelopa this time ndiri kuda mvura yeBhethlehemu. Varume vaakatuma kunochera mvura vakauya nayo haana kunwa. Nyota yakapera nekusano. Can I post this thing? David ari kuti ndashuvira mvura yeBhethlehema. But varume vatatu vanoenda kunochera mvura yacho vanodzoka nayo zvanzi anodurura pasi oregera kumwa. Iye achiti ndine nyota. Zvapachena kuti haana nyota yemvura murumo. Nokuti kana une nyota yemvura mvura ikauya unomwa. But pakauya mvura yacho vakaidurura pasi akati handingaimwe nekuti iri ropa revarume. But David semuprofita uri kutoti hama dzangu tinganwe dzimwe mvura dzese tingaparidzirane zvimwe zvese izvi. But nyota chaiyo ndeyeropa raKristu anoberekerwa muBhethlehema reJudhea. Kureva kuti chechi ngaite nzara naKristu, ngainzwa kuti I need Jesus. Jesu ngaararame mandiri. Hongu zvese ndataura ndaita but ndinofanirwa kunzwa nyota yeshoko raMwari. I'm sure that push Papa. I need to pray for people. But let's sit on this word. Are you there? So there's a level yekuti ukaishika. Oza ukaenda kuAmerica unyengetedzwa kuti tenga bhashi. Nzvimbo yacho inotonhora inomukudza kuti ufanira kuita bhashi. Oza pane pamwe paunoparidzirwa nokuti you are not there. Kuno kunopanonzi unoti haufanira kuva nejuice man. Ukaenda kuUK kuva nejuice zviro zviri automatic hazvidi mari. Kunotonhora unotongotenga juice. Haudi advice, chando chinokuadvisa because you are there. There is a level yekuti ukasvika uri kuti ndakambonzwa mumwe achiti ebi chechi inobvumira yeda irambe. Ukava kuna Kristu, he becomes the law himself in you. Haumiri kubvunza kuti yeni inozodei iye zvaanoda anotaura nokuti yake. Kune nzvimbo yekuti ukasvika uri kuparidzirwa kuti tenga juice kunotonhora. Vhangeri rejuice rinofanirwa kuva automatic. Kutya Mwari kana wapo kunofanirwa kuva automatic. Haisi church doctrine, it's a lifestyle.
alive. Not you worship God and He is alive. He speaks through you. When you are there, as really doxing, it becomes a lifestyle. Mukadzi akazodza Jesu perfume, haana kuparidzirwa giving. No wonder Jesu akati mese muchaparidzwa vhangeri yemukadzi unoita uyu. Dangerous giving. Isina mharidzo. Breka bhodhoro rake remari perfume kwakuzora Jesu rese. Yeti chaakatengera perfume kuzvizora. But paakaona Jesu akakoshesa Jesu kudarika iye. Ndobva abreka pese paaizora aivhura. Osprayer. Paakaona Jesu haana kuvhura akapwanya. Saini yekuti achada futi kupota tichilimita kana ndakuonai. Inini ndini limited, but inini hamusi limited. You need all, but inini I need something. Edzwa munoziva kuti Mwari anoshare glory nemunhu. Iyo ivhesi very dangerous. Ndoba akashare. Zvanzi kwese kuchaparidzwa vhangeri nyaya yemukadzi ndaitaura in memory of her, not me. Jesu kwakuti munhu ngaaparidzwe kushare vhangeri. Zvanzi kwese kuchaparidzwa vhangeri yemukadzi uyu ngaiparidzwe in memory of her. Unoti vhangeri kwaane tura Jesu neremukadzi yeye. Why? Nokuti mawise men pavakaenda zvipo vakauya kuzopa Jesu aberekwa kupa birthday present zviri normal. But mukadzi uyu akazora Jesu perfume. Zvanzi she is preparing me before my burial. I want a birthday present, which is not normal. So there is a level of giving. Is it level normal? Mukadzi uyu arikuzodza Jesu in preparation of burial. Hama dzangu panyika ukatengera munhu birthday present anocelebrate. But ukaona munhu ari kurwara ukamutengera coffee, unopinda imomo ndiwe. Hakuna birthday present. And guess what? Mukadzi uchaira chifero. Sei autera kuna Jesu nokuti chifero chikasprayer varume vanochitera. But kune chaandastenda kuti varume vanodzotera vakadzi. But ukaona varume 12 vakutera murume. Varume ndo vakutera murume. Isu tinoziva kuti varume vanodzotera vakadzi. But ukaona varume vakutera murume uyu beta kuenda kwari. And unosati vanhu vakacomplaina vakazorwa Jesu perfume asi maidei. Vadzidzi vaJesu. Unomuda zvokuti haudi kuti chakanaka chiitike pano. Vaimuda zvokuti pakaitika chakanaka pari havana kudya moshi. Dai perfume yatengeswa yapihwa varombo. That's good thinking. Ukaenda kubhuku raJames rinoti kunamata kwezvokwadi kurangarira shirika dzinenderera. Jesu ndokubva apindura achiti kudini? Varombo munavo nguva dzese. Ukazvidzwa naturally, I will help you to understand spiritually. Nokuti kune murume akambouya kuna Jesu akati baba vangu vafa, ndipewo nguva ndonovega baba vangu. Jesu akati rega vakafa, vavege vakafa. Zviri pachena hakuna chitunha chinoenda kunamo. Saka Jesu anoreva kuti kudini? Ari kuti ini ndinomutsa vakafa. Saka kana wakukumbira anomutsa vakafa kuti udanovega baba vako, shuwa wakatofawo mhanya. Nokuti hauzive kuti warutara naye ndiani. Mafiro awakaita aya nokutodiwa kunhamo nokuti mumwe wako ndiye afa iwe wakatofawo futi. Nokuti Jesu anomutsa vakafa, but kuna ari kukumbira kuenda kunhamo. Kwete kuenda naye, kuenda kunoviga wake baba. Achikumbira anomutsa vakafa kuti wangu kudhara nofushira. Jesu ndobva ati mafiro aya hamhanyai kunhamo makamirirwa. Jesu paanoti varombo munavo nguva dzese, urombo hwaari kutaura ari kutoudza ivo vasha kuti urombo hwamuinahwo ndokusaandastenda opportunity. Mukadzi uyu ari kuziva kuti Jesu atouya panyika ndiye one wokutodhira naye hakuna umwe. Pasecond coming haadi perfume ari kutozvitora vatsvene. Saka inoyi ndonguva bedzi yekutoshumira kwaari. Saka munhu anogona kushanda neopportunity anova rich. Nokuti anoandastenda kuti chinhu ichi next year hachiwanikwa ende hachiite vhanhu. Urombo hwevanhu ndewekusaandastenda vhangeri nokushumirwa nemukadzi uyu pana Jesu. Ichokwadi kuti varombo varipo. But uyo anonzi Jesu haapo pano kwenguva refu is about to die.
Saka varombo tinogona kusara tichidhila nawo, but uyu manjo opportunity haiwanikwe futi. Unozati munhu akaspraya perfume, hear this 2 minutes. Munhu akaspraya perfume akafamba anogona kuzikanwa kuti uyo perfume yake anozikanwa mucommunity nokunhuhwira kwake. Chinangwa chemukadzi pakuspraya perfume aida kuzikanwa mucommunity, but paakaspraya Jesu haachazikanwa ikoko nekuno tototaura. Kureva kuti zvinoitwa neperfume ndechekuti uzikanwe, but ukaisa pana Jesu anoita kuti vanhu vakuzive. Kureva kuti unomaketwa better naJesu than the product. Akazvisprayega aizikanwa kuJerusarema kuti amai ane perfume yawo, but paakapa Jesu taakutospraya shoko rake kuti yatozikanwa chaaida kuzikanwa, but paakapa Jesu akutoti kwese kuchaparidzwa kutaurei futi kuti Jesus can do better than perfume. You need to trust God. Ndokupera kusimuke chechi. Pane munhu ane zvinhu zvake zvisati zvaita, nekuda kwekuti kune nzvimbo yaanga asati asvika. Ndinotenda Mwari wandituma nechikonzero panzvimbo inoyi. Tonight you get there. Toda kuti tisvitsane nzvimbo iyoyo spiritually. Unofanirwa kusvika kunoita zvinhu zvako zviite, nokuti nzwa nhungu yauinayo ikana ukatononamatirwa somewhere haiite, nekuti you need to be in a place. Bethlehem Juda mauri chaberekwa mambo. Basa problem yekuti unozwa kuna chikudzo kwa cheche chaenda kwa kutenda cheche. Ukachita bawo sina mara udakwe, don't waste time. You must know the truth in every place. Ndofuna nzvimbo yatiri. Munzvimbo iyoyo when you get there, pane panosvikwa. Pane panofanirwa kusvikwa. Ndoda kusimudze mweya wako kuti takunamata. Kune nyaya dzisati dzaita iwewe. Ndoda kudenha kuti rivhumbamire environment yezvinhu zvako. Ngatisimudze maoko nenamate. Father, we thank you. Father, we thank you. Your word is the same yesterday, today, and forever. Nzvimbo yechiprofita Mwari, Bethlehem Juda. Inzvimbo yokuti Mary pawakasvika wakabatsirwa. Ndauya sanyamukuta Mwari, wauya kuzomurutsa imwe nzvimbo inoita kuti zvevana venyu zvichiita iko zvino. Mandidana nechikonzero panzvimbo ino mutsvene. Riadabosha rabosa palikata mantakabosha likata. Every demonic spirit resist a breakthrough pazvinhu zvaunobata. Ndadenga kuburuka iko zvino. Ndadenga vatumwa vekudenga kuburuka iko zvino. Every demonic system yakaramba yakakubata munzvimbo idzodzo ukatadza kufamba kusvika paBethlehem. Vakadamata maneranhasi. I call upon Bethlehem Judah. May the bless be upon this church. Vakadenga ngaiburukire pamusoro pekereke nemaneranhasi. In the mighty name of Jesus. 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 Every resistance. Every resistance. Every resistance. Every resistance. Just let no resist. Every resistance. Every resistance. Every resistance. I call upon an anointing of God. Fire in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Every resistance. Every resistance. I speak an anointing. I speak an anointing. I speak an anointing. I speak an anointing. Jesus. I want people to come. Father, I call upon heaven to be upon this environment right now. Every demonic voice, I silence it. I silence it. I silence it. By fire, by power. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demonic voice.